panguva ine hazvina kuenda zvakanaka the ruling party ZANU-PF. People, they are shouting from the streets panguva ine vachiti this is now the time for General Chiwenga to rise. Panguva ine pari kuonekwa kunzi President Emerson Mnangagwa panguva ine vari kumhanya vari mubishi kuti nhau dzekuita ma-constitutional amendments dzifambe zvakanaka. Panguva ine panoonekwa kunzi nhau yema-constitutional amendments haisi inofarwa neruzhinji, noda kuti the amendments anoonekwa kunzi aifanira kutanga aenda kureferendum. Mapast years pataiona paitwa ma-amendments akaita seawa, all the referendums ZANU-PF lost pane maplans aida kuita. And panguva ine kuchionekwa kunzi zvikananda panguva ine vada kuita ma-amendments anoonekwa kunzi achauya achinatsa kudismantla ma-institutions akawanda. Panguva ine they've decided kuti vakwanise kurega kuenda kureferendum. Not subscribe or like on the bell icon. You have seen this headline ratuna kuti the president has summoned the parliament for an emergency session on Tuesday. Panguva ine hosaya mhiringi anodanyira chiti now to the news. President Emerson Mnangagwa was summoned parliament for an emergency session to demand a referendum. He won't sign the bill. He will try to project himself as a constitutionalist, yet he is backward under pressure from Sadc. Time for general to rise. Or the hashtag no referendum. Ndoma developments are kuda panguva ine ari kuonekwa kunzi people they are seeing kuti this Zvakananda faction is under pressure. Panguva ine kuri kuonekwa kunzi they cannot just sign it pasina kuita ma-procedures anoonekwa kunzi angaita kuti kuonekwe kunzi vakaita zviri nomazvo kana kuti zviri legal kana kuti zvinyatso kuonekwa kunzi zviri pamutemo zvinoita kuti this bill ikwanise kupasiwa. Ndoma developments ari kuda panguva ine vanoti VP Kosano Chiwenga anoonekwa kunzi is the man behind all my anti-2030 lieutenants. Panguva ine is putting pressure pane Zvakananda faction. Ina comment section medu za fundo aim to leave on subscribe or like, put on the bell icon.